Ndinokwazisai hama dzangu muzita raIshe wedu Jesu Kristu tasanganiswa zvakare nenyasha dzaMwari panguva yokushumira shoko raMwari. Mwari udenga kukomborerei regai ndinamate tisatapinda mushoko raMwari. Baba rupafadzai nguva ino, rupafadzai umwe noumwe uchanzwa shoko. Batai miromo yangu kutaura zvokwadi yenyu, zodzai miromo yangu, zodzai pfungwa dzangu nomwoyo wangu. Tungamirai mwoyo wangu nomuromo wangu kutaura zvokwadi inobva kudenga. Komborai nzeve imwe neimwe ichanzwa, bate mwoyo nomweya yavanhu venyu vazive shoko renyu norudo rwenyu nenyasha dzenyu. Komborai nyika yokwedu, komborai vanhu venyu, rapai vanorwara, rangarirai vanochema muvanyaradze. Itirai mumwe nomumwe zvavanoshuvira zvikuru, dai mazviratidza noruponeso rwenyu kunyika yokwedu muzita raJesu Kristu. Amen. Zita rangu ndini Reverend A.D. Madawo, President we-AFM in Zimbabwe. Mukana iwo takaupiwa naShe okuti govera neshoko raMwari tikomborerane. Tichaverenga shoko raMwari kuna Matthew chapter 11 verse 19, togoverenga kuna Genesis chapter 30 verse 26 kusvika pa 40. Matthew 11 verse 19 na Genesis 30 verse 26 kusvika pa 40. Matthew 11 verse 19 noti, vanhu vakati tarisai muone munhu uyu. Sorry, notanga pa verse 19. Mwanakomana womunhu akauya achidya uye achinwa, vanhu vakatarirai muone munhu uyu une nhafu uye chidhakwa, ishamwari yavateresi navatadzi, asi uchenjeri hunopembedzwa namabasa avo. Genesis chapter number 30 verse 26 kubvisa kusvika pa verse 40. Saka chindipai zvenyu madzimai angu andakaitira ugariri, navana vangu ndiende, nekuti imi munoziva kushamba kwandakakuitirai. Asi Rabhani akamuti, ndapota zvangu, dai wagara. Ndakanyatsoongorora ndikaona kuti Mwari akandikomborera pamusana pako. Reva zvako mubayiro waunoda kuti ndipote ndichikupa. Jakobho akati, imi munoziva kushandirai kwandakaita, munozivawo machengetero andakaita zvipfuwo zvenyu. Pandakasvika pano maiva nezvipfuwo zvishomanana zvikazowanda kwazvo. Tenzi akakomborerai pamusoro pekubata kwangu. Ko munoti muri yangu ndichazoishandirawo rini? Rabhani ndokuti, zvino chii chandingakupa? Jakobho akati, regai zvenyu kundipa chinhu. Kana mabvuma zvandinokukumbirai, ndiregei zvenyu ndichifudza zvipfuwo zvenyu. Ini ndichacherekedza zvipfuwo zvenyu nhasi. Ndichatsaura hwai nehwayana, dzina mavara nedzina makamba nenhema. Ndichatsaurawo mbudzi dzose dzina makamba nedzina mavara. Zvipfuwo izvozvo ndizvo zvingave mubayiro wangu. Pamunouya kuzoongorora mubayiro wangu, muchazoziva kuti ndiri munhu akadii pakutendeka. Kana mukaona ndiine mbudzi zvayo isina mavara kana makamba zvayo, kunyange hwai isiri nhema, munobva maziva kuti ndakubirai. Rabhani akati, zvakanaka, ngatiite sezvavareva. Musi iwoyo Rabhani akatsaura mbudzana nezvikotora zvenhunzvi dzose dzembudzi dzakanga dzina mavara nedzaiva namakamba neyose zvayo yaiva nevara jena. Akatsaura hwayana nhema dzose akapa vana vake kuti vadzichengete. Rabhani akati vana vake vabve pana Jakobho vaende kunzvimbo yerwendo rwamazuva 3. Jakobho akasara achifudza zvipfuwo zvaRabhani zvakanga zvasara. Jakobho akatora tumapango tunyoro tomupopura nomuarimondi nomupureni, akakwatura makanda acho achiti, apa kwaturei, apa siyei, apa kwaturei, apa siyei, tuchisara pava nemitsetse mitema nemichena. Akaisa tumapango twacho pedyo nemidziyo madzainwira mvura, patwaionekwa nezvipfuwo pazvainouya kuzonwa mvura, nokuti zvaiti zvikasvikapo mikono yotandana nehadzi dzichibva dzaita mazamu. Zvino iyo yakanga iri nguva yekutandana kwezvipfuwo, saka zvipfuwo zvakaita mazamu zvichitarisa tumapango tuya zvakabereka vana vane mitsetse navane mavara navane makamba. Jakobho akatsaura hwayana zvipfuwo zvose zvakasara akazvisa pazvo zvoga zvakatarisana nezvipfuwo zvaRabhani zvaiva nemitsetse nezvanga zviri zvitema. Nokudaro Jakobho
kuita matanga ezvipfuwo. Ndokudaro kwakaita Jacob matanga ezvipfuwo zvake pachake asingasanganisi nedanga rezvipfuwo raRabhani. Ndinoda kutaura mangwanani ano ndofunga vazhinji vashamisika kuti magwaro andaverenga anodyidzana papi. Ndatanga naMatthew chapter 11 verse 19. Pane mashoko anonzi naJesu, mwanakomana womunhu akauya panyika pano achidya nokunwa. Vakati hero rine nhafu chidhakwa ishamwari yavateresi navatadzi. Ndoda kutaura pamusoro wenyaya unoti Jesu shamwari yavatadzi. Bata mashoko angu mangwanani ano. Jesu ishamwari yavatadzi. Handina kuti Jesu ishamwari yezvitadzo, ndati Jesu ishamwari yavatadzi. Jesu ishamwari yavakaipa, asi hashamwari yezvakaipa. Ndoda kuti ubate mashoko iwayo. Jesus, the friend of sinners. Pano pataverenga kuna Genesis, tinoona Jacob achishandira sekuru vake achitema ugariri. Ashandira madzimai for 20 years. Agara nasekuru vake. First 7 years ashandira Leah, second 7 years washandira Rachel. Akanga ari mudiwa omwoyo wake. The next 6 years aingoshanda dzikaita 20 years ari mumba masekuru vake Laban. Jacob unouya pataverenga kuna sekuru vake unoti sekuru iri ndoda kuenda kumusha kwedu. Ndakuda kudzokera kuna baba vangu. Ndakuda kudzokera kunyika yekwedu. Nditenderei imi namadzimai yangu navana vangu. Tiende kumusha kwedu. Vana baba nana mai vakomana navasikana. Hatisiwe pano panyika. Tiri vemusha wokudenga. Tine musha watakagadzirwa naJesu. Tine musha panyika pano tiri kumatende. Munyika muno tiri vapfuri. Makristu vanamati. Inzwai mhana dzenyu kuda kuti takuda kuenda kumusha kwedu. Takuda kudzokera kunyika yokwedu. Vafilipi 3 verse 20. Paulo unoti musha wedu uri kudenga. Uko kwatakamirira kudzoka kwa Ishe wedu Jesu Kristu. Iyo uchashandira miviri yokuzvidzwa kwedu ichifanana nomuviri wokugwinya kwake. Vana baba nana mai, this world is not our home. Inzwa hali, inzwa desire, inzwa nzara, inzwa chidokwa chokuda kuenda. Tarisai nyika yanyangara, nyika yaora, uyipi kwese kwese, tsika dzaparara, vana havana hunhu, vabereki vari kumukira vana, vana vari kumukira vabereki, nyika dziri kumukira. Makristu nguva yokuenda kumusha yakwani. Jacob unoti ndakuda kuenda kumusha kwangu. Laban unopindura chiti handidi kuti uende muzukuru nokuti ndakazviongorora ndikaona kuti Mwari wakandiropafadza nekuda kwako. Pavakasvika pano zvipfuwo zvangu zvaive zvishoma, asi iko zvino nekuda kwako pawakashanda pamusha pano zvipfuwo zvangu zvawanda. Ndazviona kuti tenzi wakandiropafadza nokuda kwako. Iyi inonzi blessing by association. Kune vanhu vekuti ukaasosieta navo upenyu hwako unotanga kushanduka uchiva hwakanaka. Mwari ngaakupe hama dzekuti dzikauya pedyo newe zvako zvanga zviri shoma zvinowanda. Mwari ngaakupe vakwasha vanova blessing kumhuri yako, varoora vanouyawo vablessing, shamwari anasahwira vanouyawo vakomborero vokuti kana une zvishoma zvinowanda. Vashandi vekampani yako, vashandi mubhizinesi rako, vashandi mupurazi mako ngavati kana vauye vakatakura makomborero. Mwari ngaakubvisire vakatukwa. Kune vamwe vanhu vakatukwa vanotakura mweya yechina, vakauya uine mari ukaasosieta navo inoparara. Vakauya uri pamusoro ukaita ushamwari hwangu navo unodzika uchienda pasi. Asi Labani wakaropafadzwa nekuda kwa Jacob. Zvino Jacob achitaura nesekuru wake Labani unoti taura mubayiro waunoda, taura zvaunoda, mubayiro waunoda, reva zvako mubayiro waunoda, ndichakupa. Unoziva kana Mwari akukomborera paunoita negotiate zvemasalari nevaunoshandira ndivo vanotireva zvaunoda. Hazvina kujairika paunoshanda kuti unzi reva salari yaunoda. Nguva zhinji Murungu ndiye anoda kutaura zvaanoda iye, asi mukomana unonzi Jacob waida ropafadzo yaMwari unonzi reva zvaunoda, dimanda zvaunoda. Jacob unoti ndichava rini nezvangu, ndakuda zvangu, ndaneta nekushanda panapa ndakuda zvangu. Mwari ngaakupe zvako, uve nezvako, uve neprojekti yako, uve nebusiness rako, uve nefuma yako, uve nemusha wako, uve nechinonzi ichi ndechako.
zvino vachinegotiata vachitaura Jacob uri kutaura mashoko ari kuvhiringidza panapa. Uri kuti iye kuna sekuru vake, kana mukanditendera kuti ndipinde mukati mezvipfuwo zvenyu ndisarudze dzina mavara mavara nezvina makwamba makwamba pakati pembudzi namakwai, idzodzo ndo dzichava dzangu. Kana mukazoona pafuma yangu, kana mukazoona pazvipfuwo zvangu paine dzakachena, moziva ndakubirai. Indini mubayiro wandinoda, ndoda dzine mavara mavara nedzine makwamba makwamba nenhema dziri black, dzine mavara mavara, makamba makamba nedzinema ndo dzandinoda. Now kana uchienda uri muverengi webhaibheri, uri mudzidzi weOld Testament, uchaziva kuti kana vachitaura zvipfuwo vanhu vekuIsraeri dzine makamba, zvipfuwo zvine makamba makamba nezvipfuwo zvine mavara mavara nezvipfuwo nhema, vakanga vasingadzifariri. Ndizvo zvipfuwo zvakanga zvisina vhali, ukoshi hwazvo hwakanga huri pasi pasi, zvine makwamba nemakwamba nemavara mavara ndo zvakanga zvakachipa pazvinotengeswa mumakete. Zvine makamba makamba nemavara mavara naizvo nhema hapana waidzinda. They were unwanted, they were condemned. Dzaive dzequality yepasi pasi, dzaive dziri breed iri very weak, dzainzi idzi dzinokurumidza kurwara uye dzaive dziri maregion. Kunyange ukaverenga Exodus chapter number 12 verse number 5, apo pachitangwa kuiswa nyaya yekubayira zvibayiro, ukaverenga bhaibheri rinoti musi wa10 womwedzi torai mhuka, torai mbudzi ine mukono, ine gore rimwe chete, kana hwai ine gore rimwe chete yakachena, mozoiuraya musi wa14 womwedzi iwoyo. 4 days izi ndedzei vaidziongorora kuti haina ruvara here, haina peblack here, haina chirwere here, haina makwamba makwamba, nekuti makamba makamba nemavara mavara aireva kuti chinhu chachina kuchena, chinhu chachina kunaka. Mhuka iyi haifaniri kupiwa kuti ive chibayiro chinobayira Mwari. Bhaibheri rinotaridza panapa kuti Jacob, chii chamupinda Jacob? Jacob wakaberekwa mumba yavafudzi. Jacob unoziva vhalu yegwai rakachena, unoziva vhalu yembudzi yakachena. Asi panapo wandishamisa Jacob, uri kuti ndoda dzine makamba makamba, ndoda dzine mavara mavara, idzodzo ndo dzandinoda. Ende Jacob unondishamisa, haana kuti ndichatuma varanda vangu kana vana vangu, unoti ini mbune pachangu ndichapinda ndoga mukati mezvipfuwo zvenyu ndigosarudza ndega dzine makwamba makwamba, ndigosarudza ndega dzine makwapa makwapa, ndigosarudza ndega dzacho dzamusingadi. Unoziva Labani akafunga kuti Jacob ibenzi, Jacob haana kuchenjera, Jacob haana kungwara. Chii chiri kuitika panapa? Regai nditaure nchiti pano, Jacob unomirira Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Jacob unomirira Jesu muponesi wedu, wakauya kuzosarudza isu takarashika, wakauya kuzosarudza isu takarambwa, vasingadiwi, rejected, unloved, unwanted, the condemned, those of low quality. Wakabva kudenga akauya munyika, agara pakati pedu, akava shamwari yavatadzi. Unoziva rimwe gore takangati pane imwe nhamo, ndofunga kuma early 2001, kune nhamo yakaitika ndiri kuchitungisa. Kune musharukwa akabva kwachiundura pedyo nekugwero, kuti mugwero nekwekwe. Saka tiri munhamo waingotaura chiti Jesu ndinomuda nekuti ishamwari yavatadzi. Jesu akanaka, ishamwari yavatadzi. Mashoko aya haana chaakareva mandiri, asi akabata mwoyo wangu. Ndikati ndichimbowarangara pandakazoverenga mumagwaro, zviro kwazvo ndakazviona kuti Jesu ishamwari yavatadzi. Jesu ishamwari yavateresi. Pana Matthew chapter 11 verse 19 tazviverenga, they accused Jesus, vanomuti ishamwari yavateresi, ishamwari yevatadzi. Toda kuti upabate kuti hatina kunzi ishamwari yezvitadzo, ishamwari yavatadzi, ishamwari yavakaipa, haasi shamwari yezvakaipa. Jesu wandiri kuparidza pano unoda vatadzi asi haadi zvitadzo, unoda vakaipa asi
asi haadi zvakaipa. Iwe pauri ipapo zvauri izvozvo Jesu unokuda, asi mabasa ako akashata haawadi. Zviito zvako zvakanyangara Jesu haazvide. Ishamwari yavanhu vose. Kana ukaverenga kuna Mark chapter number 2 verse 14 kusvika pa17, Jesu achifamba navadzidzi vake vashoma achidaidza vadzidzi, wakasvika neimwe nzvimbo pane murume ainzi Levi aine muteresi. Jesu unoti siya basa reuteresi unditevere, siya basa reuteresi unditevere. Vateresi vai vanhu vakaipa munyika yaIsraeri nekuti vaishandira vaRoma vari matax collectors, vaine utsinye dziri mbavha. Kana uchiita ushamwari nomuteresi pakati pavaJudha vaikuona semunhu wakashata kwazvo, vaikunyengera izvozvo vavasingadi kukuona. Asi tinoona Jesu unodaidza Levi ndiye kauyu wakapedzera akunzi Mateo. Ukaverenga ipapo Jesu apinda mumba yaLevi, hanzi vateresi vakamuunganira, mbavha dzikamuunganira, matsotsi ose akamuunganira, vachidya naye vachinwa naye. Ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Umwe anoti isu tiri vatsvene hatidyi nevatadzi, isu tiri vatsvene hatidyi namatsotsi, tiri vatsvene hatidyi nevakaipa. Wakaverenga ndiverenge Mark 2 verse 14. Zvino akada achipfuura akaona Levi mwanakomana waAlfeo agere pahofisi yomutero, akati kwaari nditevere. Iye akasimuka ndokumutevera. Zvino paakanga agere pakudya mumba maRevi, vateresi vazhinji navatadzi vakauya vakagara pasi vachidya naJesu navadzidzi vake, nekuti vaimutevera vakanga vakawanda. Dzimwe nyanzvi dzomutemo dzebato ravaFarisi padzakamuona achidya navatadzi navateresi dzakati kuvadzidzi vake, seiko mudzidzisi wenyu achidya navateresi navatadzi? Jesu paakazvinzwa akati kwavari, vakukutu vatano havadi chiremba asi vanorwara. Vatano havadi chiremba asi vanorwara. Handina kuuya kuzodaidza vakarurama asi ndakauya kuzodaidza vatadzi. Ndiri kuparidza nyaya yaJesu, shamwari yavatadzi, Jesu shamwari yavakaipa. Ukaenda kuna Luke chapter 19 kubva paverse 1 kusvika pa10, Jesu achifamba muguta reJeriko achiteverwa nemhomho zhinji. Kwaiva nemurume unonzi Zakeo muteresi, akanga akapfupika uye iri mbavha, achivengwa navanhu nekuda kwamabasa ake okubira vanhu. Shoko raMwari rinoti mumwoyo make waida kuona Jesu. Handizivi kuti ndiwe ani, pamwe ndiwe Zakeo wandiri kutaura naye. Une zvitatu zvaunoita, une mabasa aunoita, une zvipe zvawakabata, une zvipe zvawakabata zvisina kururama pamberi paMwari. Asi Jesu mumwoyo mako unomuda, Jesu mumwoyo mako unomutsvaka, Jesu mumwoyo mako unomuda, Jesu une hanya newe. Murume unonzi Zakeo unoti ndoda kuona Jesu. Hazvinei kuti wakatadza sei, desire kuona Jesu, iva nenzara yekuona Jesu, iva nenzara yekusangana naJesu. Zvino akati achida kupinda mukati mevanhu vakakuvharira nekuti mupfupi uye vanomuvenga. Ndobva aona muti waive pamberi paizofura napo Jesu. Zakeo akanokwira pamuti akaziva kuti Jesu uchave panzira iyoyi. Munhu akachenjera unozvipozishina kana kuzviisa paanoziva kuti apa ndichasangana naJesu. Hazvinei ndiri muteresi, hazvinei ndiri mutadzi, hazvinei ndakaipa, asi ndichasangana naJesu, uchandiona. Jesu asvika pamuti waive naZakeo, unomira. Zakeo uchiburuka nekuti nhasi ruponeso rwasvika mumba mako. Hanzi vaJudha vaivemo vakatsamba vakashamisika vakati, ko Jesu unoenda sei kunodya mumba yomutadzi? Unoenda sei kunodya mumba yomuteresi? Munoziva mukunamata kune vanhu vanotonga vamwe vanhu, kune vanhu vanokondema vamwe vanhu, kune vanhu vanojaja vamwe vanhu vachishandisa shoko raMwari vachizviita vatsvene. Ndinovatini nemamodern days Pharisees, vaFarisi vemazuva ano vane mwoyo wakaipa, vasina tsitsi, vasina ngoni. Ivo vanenge vari vatadzi, vakawanda zvivi zvavo vachizviviga, asi vakakuona wakanganisa, vakaona usiti munhu wakanaka, vanokujaja. Jesu haana kuuya, John chapter number 3 verse 17 inoti mwanakomana waMwari haana kuuya kuzorasha nyika. He did not come to condemn the world, as that the world may be saved through him. Kubudikidza naJesu vaya vasingadiwi vanodiwa naJesu, vaya vakarambwa navanhu vanodiwa naJesu, vaya vakazvidzwa navanhu ndo vanodiwa naJesu, vaya vanonzi marara, vaya vanonzi tsvina, vanonzi havabetseri, vanonzi havana chibetsero, havasi vanhu vevhani, ndo
mutadzi nekuti vanorwara ndo vanotsvaka chiremba. Uri kurwara nechirwere chechivi, chitema chiri mauri urwere, chirwere chaunoita urwere, chifambi ichocho urwere, umbavha urwere, unotsvaka murapi unonzi Jesu Kristu. Unakavereka shoko raMwari. Jesu rimwe zuva akapinda muimba yemumwe mufarisi zvakare ainzi Simon. Jesu ndobva adya ipapo akagara, ndobva kwauya mukadzi ainzi mutadzi, a woman who was a sinner. Mukadzi uyu unotanga kuchema, unotanga kupukuta tsoka dzaJesu nebvudzi rake, ndobva atora mafuta anodhura akabva apukuta tsoka dzaJesu. Vafarisi vachizviona vanoti dai munhu anga ari muprofita, dai aziva kuti munhu ari kumbata mukadzi uyu mutadzi. Jesu akazviziva mumwoyo make kuti ndozvokufungwa nomufarisi. Akati, we Simon, ndauramba munomba mako, hauna kunipa mvura yekugeza, hauna kundiita zvinoitwa kuti undiratidza unondigamuchira. Asi mukadzi uyu ane zvinhu zvakawanda ndiye andigamuchira, ndiye achema patsoka dzangu, apukuta tsoka dzangu. Uyu ane zvinhu andida kudarika vese, ndiye ucharegererwa zvakawanda. Ane zvinhu zvizhinji ucharegererwa paanotendeuka. Vana baba nana mai, tinoparidza rudo rwaMwari, toparidza nyasha. Tiri mumwaka wenyasha, kwete wehasha. Kune vashumiri vehasha dzaMwari. Isu hatishumiri hasha dzaMwari, tinoshumira nyasha. Panyasha tinogamuchirwa, panyasha tinoregererwa, panyasha tinotendwa naMwari. Kana tauya kuna Jesu, vaRoma 5:8 inoti Mwari wakaratidza rudo rwake pakuti tiri vatadzi Jesu Kristu wakatifira. Pavhesi 10 yoti Mwari wakatiyananisa naye kuburikidza norufu rwamwanakomana wake pakuti tiri vanengi vaMwari nepfungwa dzedu namabasa edu. Jesu wakatifira. Vana baba nana mai, rudo rwaMwari rwakaratidzwa, rudo rwaMwari rwakaonekwa. Tinoparidza rudo rwaMwari, tinoparidza nyasha dzaMwari. Rega kuzvidza rudo rwaMwari. Jesu unokuda namakwamba ako iwayo. Jesu unokuda namavara ako iwayo. Jesu unokuda nekurambwa kwaunoitwa navanhu ikoko. Jesu unokuda nekushorwa kwakaitwa navanhu. Jesu unokuda as condemned as you are. He does not condemn you. Nyasha dzake dzakaonekwa kune vatadzi dzinoti dzisakuramba zviri. Gamuchira nyasha dzaJesu uye kuna Kristu Jesu. Gamuchira kuna nyasha uye kuna Jesu. Unoziva Jacob unoti pavhesi 36 ndichafamba ndichaikana ndatsaura makwai aya angu ane makwamba angu ane mavara ndofamba rwendo rwamazuva 3 kusepareta. Nyaya yemazuva 3 inotaurwa naJesu. Majudha paakati unoti pachirabdzo chipi, Jesu unoti ndokupa chirabdzo chimwe chete chaJona. SaJona akagara mudumbu rehove 3 days and 3 nights. Ndochaitika mwanakomana waMwari uchagara muguva 3 days and 3 nights achifira zvivi zvavanhu, achidzikinura vanhu vane makwamba nevane makwati nevavo vakashorwa vane mavara vakazvidzwa. Ndo vanodiwa naJesu. Tiri kuparidza Jesu pamuchinjikwa, vese vanogamuchirwa. Paul unoti tinoparidza Jesu akaroverwa pamuchinjikwa, unova upenzi kune vaGiriki, unova chigumbuso kuvaJudha, asi kwatiri isu tinoponeswa nemuchinjikwa uyu, tinoponeswa neropa rake. Jesu isimba raMwari ronibvisa muzvivi, isimba raMwari ronibvisa mukurashwa, isimba raMwari ronibvisa mukutukwa. Ndiri kuparidza Jesu, shamwari yavatadzi. Unoziva Jesu zuva reyapiri John Mubhabhatidzi achibhabhatidzwa, Jesu ari mutsvene, asina chipomerwa, asina mhosva. Johani uri kuparidza mharidzo yokutendeuka, uri kubhabhatidza vanhu nebhabhatidzo rokutendeuka. Jesu unouya kuzomira mukiwo yavatadzi, anoidentifya navatadzi, unomira muraini ravatadzi. Zvaita sei Jesu zvawamira mukiwo? John unoti imi makakwana, imi makarurama, ndikodzere kubhabhatidzai, ndini ndinofanira kubhabhatidzwa newe. Jesu unoti tiregedze tizasekurama. Jesu unomira navatadzi. Vafarisi vanotaka vatadzi namatongo, asi Jesu unomira navatadzi. Vafarisi vanokandira vatadzi mugehena, asi Jesu unomira navatadzi. He identifies with sinners. He identifies with those who are sinful. Hebrews chapter 12 verse 2 inoti tarirai kuna Jesu muvambi nomukwanisi
wokutenda kwedu. Pandiri kutaura panapa, kutenda kwako hakusati kwakwana, upenyu wako hausati wakwana, chitendero chako hachina kukwana. Asi ramba wakatarira kuna Jesu, wakakuda wakadaro, wakakuda namakwamba ako iwayo, wakakuda namavara ako iwayo. As long as wakabatira muna Jesu, ropa rake rinokushambidza, iye unokunatsa. Philip 1:6 noti uyo tine tarisiro iyi yokuti uyo wakatanga basa rakanaka pamuri ucharipedzesa. Jesu ishamwari yavatadzi. Unogona kunge nhasi une paunokundikana, usaura mwoyo, ramba wakatarira pana Jesu, uchakunatsa kubva muzvivi zvako. He will not give up on you. Reka ndikuratidze dzimwe dzine makwamba dzakasanzwa naJesu. Peter une paakanzi naJesu, ibva kumashure kwangu iwe Satani, nekuda kuti kuna Satani aivepo naPeter, asi aive mudzidzi waJesu. Jesu paakabatwa paGarden of Gethsemane, Peter vakanga akabata munondo, akanga aine munondo muhomwe, ndobvacheka nzeve yemumwe mushandi wevarume vakanga varipo vachisunga Jesu. How can Peter hold the sword ari mudzidzi waJesu? Ine makwamba kaidi, ine mavara. John mwana James, mukoma wake nomunun'una, hanzi pane imwe nzvimbo Jesu achishanyirwa navaSamaritans. MaSamaritans akashayira Jesu akamuramba. Vana Simon na James na John kadaidzei moto upise vanhu ava. Jesu akati no, isu hatisiwe kuuraya vanhu, hatisiwe kuponda vanhu, tiri kuponeswa kwemweya yavanhu. Jesu akavapa nickname yekuti Boanerges, sons of thunder, vanakomana vehasha dzinotinhira, vaive nehasha. Asi Jesu akavaita vadzidzi vake. Moses akauraya muIjipita nokuda kwehasha, asi akava redeemer waIsrael. Abrahamu akatora maid akaita mwana naye, asi Mwari haana kumurasa, akaita ukama naye. David akaita upombwe nemukadzi waUria, akauraya Uria, asi Mwari haana kumurasa. Jesu nanhasi unonzi mwanakomana waDhavhidha. Pane vakawanda vandikataura vane makwamba. Nditeererei hama, handisi kutaura kuti zvivi zvakanaka, handitaura kuti zvivi zvakanaka, handitaura kuti zvivi zvakaipa. Jesu hadi upombwe, asi unoda mhombwe. Jesu hadi mhondi, hadi umondi, asi unoda mhondi yacho inodiwa, asi kuponda ndokwasingadi. Jesu ishamwari yavatadzi. Jesu ishamwari yavatadzi. Usaora mwoyo muupenyu hwako, kunyange usati vakwana, Jesu uchakukwanisa. Kana uri kunze, uya kuna Kristu. Haana kuya kuzokuparadza, haana kuya kuzokanura mumoto, wakaya kuti uzotendeuka. Kana wamuramba Jesu, ndiwo wasadza zvako moto. Jesu ishamwari yavatadzi. Chiuya kuna Jesu unokuda wakadaro, uya kuna Kristu unokugamuchira wakadaro. Mwari unodenga ngaakuitire nyasha, Mwari unodenga ngaakuitire tsitsi, urege kufa usina kugamuchira Jesu. Jesu Kristu ishamwari yavatadzi. Kunyange nyika yakuramba, Jesu hakurambi. Nyika yakushora yakuzvidza, Jesu hakushori hakuzvidzi. Jesu ishamwari yavatadzi. Uyai kwaari kuzowana ruponeso nokunatswa kwenyu. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akukomborere. Ndinamate Baba, ndashumbira shoko redu kuti Jesu muri shamwari yavatadzi. You came and identified with us in our sins. Makafa muchifira zvinhu zvenyu, mukatakura mhosva dzenyu, mukaripa mhosva dzenyu. Jesu, ndinonamata hama dzangu, dzanzwa shoko iri, mwoyo yavo ngairikuomeswa, ngavakwevewe nenyasha. Norudo rwenyu namweya mutsvene kuuya pamuchinjikwa kuna Jesu, shamwari yavatadzi. Vaitirei zvakanaka, vaponesei, vanatsei, inzwai kuchema kwavanhu venyu, inzwai minamato yavo, pindirai munyaya dzavo, pindirai muhondo dzavo, muvarwire. Murwire nyika yekwedu, musunungure nyika yekwedu, muinatse, muishambidze, muikomborere noutungamiri hwayo navabati vayo, nemadzishe ayo, navana baba nanamai nemhuri dzenyika yeZimbabwe dzirapwe naMwari, dziponeswa naMwari. Une rudo rusingaperi, kudzwai rusingaperi. Amen.